Makadi muReZimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zime chiti patange tiri kupa nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Right, nenyada kuti tinzwisisane iri kuti ana murume ari kutaura panapa ane audio yandinayo. Ndoda kuti nyatsotiretsa mashoko ari kutaura murume ari kutaura mashoko akadzama. Ndoda kuti iwewe utidzozva unofunga panyaya utidzoo because nguva yatiri inguva iri kutopisa zvinhu pazvatooma ende zvinhu zvinomira mushe munyika. Nezvatokumbira kuti vatsva vagarai masubscribe motena on notification bell kuti mavhidhiyo matsva munge muchimaona nguva iripo. Nezvozvo chisarai muchinzwa elect audio. Thank you. Zvacho chaivo zvakaitwa kumaTebeleland kukuraundi, we need to seek peace nevanhu vekumaTebeleland. Akainstituta kuti vanhu vanoreva kumaTebeleland vanganyanyoitei chaizvo zvokuti kwainzi kuitwe ndikiri ethnic cleansing kuti vanhu even nemwana ari mudumbu ngaachekwe dumbu racho abudiswa aiswe muduri adzurwe. Ndiani akaita izvozvo? Why did they do that? Are they not Zimbabweans? Is it an offense to be Ndebele? Ende muridzi weZimbabwe ndiani? Ndo zvatoda kunatsoziva kana tese tiri vauyi tisiri entitled to Zimbabwe. Muridzi wayo ndiani anofanira kucontrola zvinhu muZimbabwe ndiani? We need to know that. Maanswers iwayo tofanira kuaudzwa iwayo. Tofanira kuaudzwa maanswers iwayo. People are paying tax here zvinezvi. We are the highest taxed people. Andite? Zimbabwe is the highest. Yes, the highest taxed people. Maria Shurukenda Kup. Where is the breakdown? Where is the breakdown? Zvose zviri kuitwa munyika izvozvo, we need accountability. Because people can't just do things and they go scot free. Pasina munhu anombovabata kana kuvaita sei. Vese vakaurayiwa 2008 vakaurayirwei? Ndiani akavauraya? Zvichiitirwei? Masoja akapfura vanhu paya vakavapfurirei ende ndevanaani vana masoja acho? Recommendations were made kuti vanhu ivavo vakauraya vanhu it was wrong ngavasungwe, but not even one of them are mujail. Why? We deserve answers. We are citizens. We deserve answers. Such things hazviitike muSouth Africa, hazviitike nemamwe countries evamwe, but zvinongoitwa muZimbabwe. Why? Because we have a devilish organization at the helm of power. Those people are devils. Tichabatana navo anticipating change, because change haiuye. Even isu tikada kuti tipinde mumastreets tega, they will shoot us, vanotiuraya because havazive mutemo, havana basa nawo mutemo wacho, and they are satanic, they will kill us. Toenda maelection, they steal the election, saka toenda kupi, tumhanyira kupi? So it's better we unite the army yoyi, we weaken ZANU-PF, and inini zvanofunga the vision that I have ndekuti ZANU-PF iri kuwekenwa bit by bit, ichapedzisira yaparara zvachose. And hatizodi in the future kunzwa nezve any organization, evil organization like ZANU-PF. Hatidi.